Iwe wakona msikana kijanga. Asikudi. Kama mama chidana mama baba wangu. Wakaona kuti. Auzizivi nongozi kama nenyika yese. Ndakava udzafa. Manya soto watambigwa neni. Chinongadizwa atazvanga uchimuudza. Kaza auzizivi. Right, Tino, jambo budaka. Sara utaisa mwana nepamandidzi ndodzoka naye. Tinambobuda tichiwazhara. Saka mbaudyai nini? Ngonaye kuti ndiri kuuya izvezvi mai mhanditso sara mukataisa pamandidzi. Wazhara sara. Ndiri kuuya mai mhanditso mwanangu. Semabika. Bro mama atanobva vazvinyanya. Right. Ndavagadzira saizi. Sezei. Uchazviona. Uchamba nepi? Amanje ndandidi chakaboriwa. Ndirawo. Chibva pano. Uri kugara papasawira. Oita sei? Vakuchizinga. Kwanzi kudi? Kumunodzingira mumwe. Atidi utamba namusikana. Chinda kukumba ndichi. Garai sawi. Garai. Ora kana ndizo. Ya. Mfasawira uyu. Motombogarisana iro papo. Natino. Baba. Kuma venye vaenda kupuzwa ndikuona pambe pakangoti zizi. Vangobuda makusena. Vabuda makuseni? Vachiendepi? Ndizivi. Komana. Hani makaro ya Zenza. Zenza? Iwe. Zenza chi? Muna anongogara achifamba. Nezino wakatodzoka achimwa doro. Chibhodhoro chacho chitoripa. Romuderotora. Cheka udadzi. Ayo satose ungosingazivi kuti wakaona kupi mukadzi wako. Asawira vana nawo vazivi here Aukara doro. Aukawo. Ichi chibhodhoro. chi Chausingagoni. iwo kuti remwana mai vako iyi Apewa nowo ingoti haiwa. vanonyepa ava. Saka yabva kupi warona ku? Oh my god. Promi. Uneshuwa kuti remwana mamai. Tino. Remwana mamai. Ngachirida. Avanono hai. Atambozvifambire nyaya dzacho. Ndatizotisunyei mukomana. Uyu mukomana. Tora akatibhodho remuviri wekadzi wako. Iwe manje maisawira zvina basa manje. Asi tindorara ari maana dambudziko. Uyo already Ati nyaya yake iri kunitsa. Imuchita ikure Taurira uyu Sawira. Nyaya iripo haichada zvosoro tendera kana ndinzi ndawanda. Awana ndakaita musikanzi wamazuva apfuura zvekuti nyika dzese dzekunze dziri kushosha dzichitaka kupisa like ndichidivenga ndichinzi ndokurasa mvura bebe ndozopedzera uku echirwadziwa zvakaoma. Akaita unonzi muzvandanya asiyo. Saka ndiri kuda pana pa solution. Azvinetse kuwadzirana. Itakabhoirapwa nevakuru tichikura. Misodzi yerova mbiri. Misodzi yerova mbiri. Ndono hakuna chimwe chirwere chiri pasi pezuva chisingapedzwi nemisodzi yerova mbiri. Sinyoro. Ndokupikira nawe kune chivhayo kudai. Sinyoro. Namwari chai. Unezozva rova mbiri here. Rova mbiri. Seruda kuti ndipore anouya nemisodzi yerova mbiri ndiani ba. Koinombonezere rova mbiri. Rova mbiri unoibatira mwana wayo. Ikataka kuchema ichibva mugono kudai iwo chereredza. Auziva munhu kana asina dambudziko anotaka kuti azvisina na basa. Saka apori. Anopora. Unowana misodzi yerova mbiri. Ati mwana werova mbiri unobata wakamira pai. Kutendera nenda kana paruva rubva atura ipapo. Kureva kuti wakutofa. Ndichinouya ine misodzi yerova mbiri tokutsvagirai mari yenyu. Aiwa ndikwanise ini pandakaibata kupaka kwana. Saka muna nyaya muri kutaura. Haisati yagwadza. Adzimai yako chikudu robva uya. Robva uya adzimai yako. Asawira ka.
kutsva kwendebvu varume vandotivadzimirani Ya todzimira. motondibatsira nyaya iyi. Saurari pano. Andi pano. Yo. Ndafamba mune mukomana uyu. Oh, Alright. Iwi, maswera bato moyo. Zvotangira kugara pakakwirira pavarume. Saka sachagara. Sahura chimira zvetipedze nyaya yacho. Bachi. Iwe unogara pavakagara varume padenga iri. Munhu unogara pasi ka. Pane basa rekwe mune pamuromo. Chipedza nyaya iyi. Nyaya iyi. Nyaya iripo ndiyo yekuti muchisara muchitaura. Pori nyaya iyi. Vavira vapinduri. Tino. Promi. Awafambe zvakanaka kanhera sinyo. Vasvika vechibhodhoro. Sinyoro. Yari mapurere kubhawa. Yo. Ibotora vati. Yuchi. Ipatindaro. Unoona unomwa doro pamba pangu. Inini test